Tinokudokezai wana Mhanduwe dzinoenda dzomanhoko dzozuwa ro23 mwedzi uno waGunyana. Hurumende yagomutsiridza chipatara chomishonga yopasichigare yokuChina. Chipatara kwai chinonga chiri pachipatara chikuru choparire Nyatwa, asi paribe kureketiwa kuti chinenge chisenzesiwa naanani. Peno wakuruwo wandoti wana chiremba wakawarapawo wagarire padyo nawo. Hurumende yagoti irida kukwidza mari yemagetsi munyika. Mari yemagetsi iyoyi kwai iri kukwanaba kuti magetsi aramba achipiwa kuvanhu. Kupiwa kwemagetsi kuvanhu kuri kunzi kuri kudhonza mari yakawanda kudarika iri kupinda nokutengesiwa kwawo. Wamangwana mureketeri wehurumende watoreketa kuti iwo hurumende yakuchifanira kuti ikwidze magetsi iya. Idi nhamo nomanya zvinodosiyana ba. Kambani yomugodhi yobhindura Nickel Corporation kwai yatengiwa navatagwirei. Kambani yavatagwirei yatenga inonzi yeSotic. Sotic iyi ndiyo ibodziyo yatakambokunyepai kuti yakamboita madhiri mukambani yomapfuta yonyika yoNational Oil Company of Zimbabwe. Yatenga mugodhi wobhindura iyu nomabhiriyoni anoita 3.4 miliyoni omuno muZimbabwe. Kambani yoTrafigura iri kuSingapore inomuzinda kuSingapore inova ndiyo yakatenga chikamu chavatagwirei muSakunda kwai iri kufungidziwa kuti irimo mukati mavanhu vanotekaidza mari zvisiri pamutemo. Kambani iyi iri kufungidziwa kuti iri panyatwa kureketa kuno nonyaya iyoyi. WekuAmerica wanomapepa wakapuwa okuratidza kuti kambani iyi iripo pakutekaidza mari zvisiri pamutemo. Vanogona kundoigwira makunokuno yano ikadoka yapfikiwa. Kwai zvikoro zvakuchida kubenuka kuvhuwa pokare, asi zviri kuvhuwa mumatanho matatu. Danho rokutanga riri kupinda vari kunyora bvunzo kupera kwegore vanoti danho rechidiki rochinomwe pabodzi danho rochina nerochitanhatu zvikoro zvevakuru. Ava kwai vachavhura musi wa20 mwedzi uno. Danho rechipiri kwai ndo danho rochitanhatu kuwapwere nodanho rechitatu norwechishanu kune chikoro chevakuru. Ava kwai vachagovhurawo mwedzi unotevera zuwa ro26. Danho rekupedzisira ngevamwe wese kubvira kuzvindumure kusvikira kune danho repachipiri rozvikoro zvevakuru. Ava kwai vachagovhura musi wechipfumbamwe mwedzi waMbudzi. Paribe kureketiwa kuti vachagonyora rini bvunzo dzavodzo kana kuti zvichagotekaira sei panguva yese yataika iyi. Munyaya yakanaka kwai makombi angangobenuka pokare mumugwagwa. Izvi vari kureketa vakuru vehurumendewo vachiti vari kuringitsa kuona kuti vanhu vanyanya kutambura nokusaya chokufambisa. Kutekaira kuri kuita vanhu nokubenutsiwa kwakaita kutekaira zvinhu kwoupfumi munyika kuri kuita kuti vanhu vazhinji vapedze nguva zhinji vakandomirira chokutekairisa nekuti makombi kuribe. Toringadzo pasi rese. KuMorocco mudzimai anonzi Ismahane Eloufi kwai ndiye aitiwa agare hunde yevanhu vanoongorora zvinhu zvinechekuita noruzivo kusangano ropasi rese rinoringa nezvokurima pabodzipo nezvokudya roFood and Agriculture Organization. Tinoti makorokoto uye arambe achisimukira. Chimwe chivakwa chekuFrance chinonzi Eiffel Tower kwai nyasi chambobwisiwa vanhu vese kuti vabudemo nonyaya yokuti kwai kuno bhambonzi kuno bhambo ringangoputika chero nguva, saka wambobisa vanhu vese ikweyo. Paribe zvatazongwa kuti zvaitika nokuda kunhau iyi.
munyaya yekugumisira yanyasi vanochengetedza mari dzomujandirere dzokunamibia pai vanogona kupinda pamushishi nokuda kwomatekaidziro avakaita mariyo. Kambani yobaobab capital iriyo hurumende ndiyo ino matanho iwaya, iyo wanhu wakuru wayo wangangopinziwa mushishi. Namibia mazuva apfuuraya yanga yagara iri pakuona moto nokuda kwovanhu vayo vanoita zvokuba. Tinovimba kuti wakuita zvinhu uri kusikinya tukonowa wachagosungiwa wagovisiwawo mujere. Takadaro mabiya angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.